Sarura Kids. Hazel ari kuda kubereka munin'ina wake kumusana. Maona ndokubereka kwatinoita vana kumusana. Hazel unotora jira rokuberekesa rinonzi towel wobereka mwana. Honai mwana asungirwa kumusana nemukoma wake anonzi Hazel. Hazel ari kugadziridza towel kuitira kuti mwana asadonhe. Tarirai kumonera kwaanoita jira zvakasimba kuti mwana asadonhe. Nhai Hazel, kana wabereka mwana kudai unotogona kufamba naye? Ko zvawakatoisa maoko pasi hausi kuneremerwa? Saka zvauri kuita uchitenderera kudai kunonzi kuita sei? Kumusvusvudzira. Ndopaya patinoita dzimbo dzedu dzekusvusvudzira vana kuti vakwanise kukotsira. Tarisai munin'ina waHazel ari kufara ari kumusana kwemukoma wake akaberekwa. Oh, Hazel ari kuda kuimbira kamwana karwiyo kekumusvusvudzira. Tiimbireyo Hazel nezwi riri pamusoro tinzwe. Euwe nyarara imi imi utanochema chemera mama mai vake vakaenda vakaenda mhiri kwarungezi kwarungezi kune banga jema banga jema rekucheka nyama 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 ndoparuvareya pasi nezera mafu inonjiva inovhuruvhuta nanzwa nanzwa siyu zvimwe zviri kumba zvinoganga zviyo zviyo zvavatete shonga yangu yawa ndogoisepi mhiri kwarungezi kunodya shapi Waita hako Hazel, tatenda waita.